iro wakaromba sekuru tacho vanoona kubata kubvisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganikwa muna andasonokobvunza ndepapi hatingoshaika
Takanaka. Pinda kwere vari kumhanya. Iripo nhasi muzuva rechizuva Sono 26 Sono 26 Osondo chishona Sunday chirungu mwezi wa gumi guru inonso sono ndio wakati mwezi wa gumguru uri musi Sondo kudai mutambo wedu wakabvira nezuro kungwe vanhu vachidzana-dzana kudai taidzana kuti tateguru vaende kumazororo ndiro nai saka muzuva ranhasi izuva rekusunungura kuperedza musha uno nemi mativi mana makona mana munodai kuuya mudada tateguru tasvo saka nhau dzese tinozviziva kuti vakuru kana vachienda havaende nenyota mukati mamurumu munana manjuzu munana chii ndiamuzoona hari dzakasiyana-siyana umwe mungona umangerengere zvinoshamisa kuti tateguru tasvo vari kuvhara matare newawo chirungu sei wakabikwa uripo wamuri kuonawo mese muchaoni svusvu kwakutandara muchidzana muchimbota tateguru wenyu aiwa kada wache andika kada wache ndizvo nai munobanzwa azoreva kuti kupenda kuita machira nhasi hapisi kubatsirwa vese pano muchabatsirwa vanozoita munyama vanozosvika tateguru vaenda ivo vanogonaita munyama kana kuti kanyama nai vakaita mutsini vanozobayiwa ndiroka ndikuona usi wacho hwadera kutenge makaneta ndo usiku wamapupudza chokwadi womajambustata wodzona kujambiwa right munoona matinogara mu tine zvipo vazveka tiratidzei ndanzangu mune magwaro moteera kuti vazukuru vari kutendo vari kunze kuti mhondo yedu ngaizorore ichimwa wakari unotsvedzera pauro usiri mukarakasha aiwaka pane iwe tateguru vanoda kwesesa ukana homoda wakata sei unotsvedza usina sefa pamusoro mururu nemiridzo kanichisumuka zvakanaka tinotenda zvikuru ndinodavira kuti nguva yedu yatava ino yanguva yekuvharwa kwematare ichidudzira kuti kubva gore richitanga tinosvika panguva yemwaka watinoti matare kana kuti chikaranga chivanhu hachichaitwa. Ndinodavira kuti nguva yacho ndiyo ino yatasvika. Napo zvekare tateguru vedu, tateguru tasvo, vanova chiremba vedu, vanorarama vachitibatsira munhamo nematambudziko. Pano panhamba 7 Anderson muno muMebhoreni. Yavewo nguva yedu yekuti tichizorodza ivo tateguru tasvo vambotorawo zororo. Naika vazukuru. Zvakanaka. Ndinodavira kuti mashoko ano andiri kutaura panguva ino, mashoko achararama achinzwiwa nekuonekwa nevazukuru vatateguru tasvo pasi rose. Ndakumbirwa pano natateguru tasvo kuti ndisimuke. Tine zvipo zvevazukuru vanova vazukuru vakabatsirwa natateguru tasvo kubva gore richitanga kusvika nazvino.
vazukuru vane zvipo zvakasiyana siyana zvavanopa kuna tateguru Tasvo, zvichiva zvipo zvekutenda pabasa guru ratateguru Tasvo ravanobata pasi rose. Saka chipo chandinacho pano ndisati ndatanga kuchibudisa nekuverenga rugwaro ruripo runova rugwaro rwemuzukuru akatipa chipo chatinacho zuva ranhasi. Ndisati ndabudisa rugwaro irworwo ndichada kutanga ndataura mashoko iwaya ndiri kutaura. Saka ndiri kudzoka pakuti iwo mashoko ano atiri kutaura naicho chiitiko chiri kuitika panguva ino zuva rino chichiva chiitiko chekupeta machira emudzimu achitakurwa kubva takapedza kuyapeta pano achatakurwa achaenda kumuzinda mukuru kuMozambiki kunova ndiko kune dendemaro ratateguru Tasvo kuchanorongedzwa machira iwayo togoita chikaranga chedu nenheketo dzemativi mana tichiteketa tichitenda kune vari kumhepo vanova ndivo vanopa masimba kuna tateguru Tasvo kuti masimba avo arambe akavirikwa kasingapere kurevera kuti vane nhamo nematambudziko guru ramabatsirwa naika. Saka ndine chiziviso chikuru chandikuda kuzivisa kana tichiti nhasi matare avharwa tazorodza tateguru Tasvo chiremba kuti vambomira kurapa machira ari kudendemaro tichiita chikaranga chinoitwa. Hazvireve kuti musha uno unenge wapfigwa zvachose, kwete. Musha uno uchararama uripo. Ivo vana sekuru Shiri navana sekuru Mubare navana sekuru Chafa pamushongapo vanoramba varipo. Takarongedzerwa kare mishonga inokurapai vazukuru. Kureva kuti ivo tateguru patinoti tateguru iko zvotambovazorora vazorora. Chikaranga nechivanhu hachichazi kuitwa. Hazvidudzireba kuti chipatara chapfigwa. Chipatara chinenge chakavhurwa. Munondizwa vazukuru? Echimbopeyo chipo chemhuru nemuridzi. Chiri kuti chipatara chichange chakavhurwa siku nesikati. Mishonga takarongedzerwa yakasiyana siyana mishonga inokurapai. Saka muchange muchiuya vazukuru pose pamanzwa parwadza uyai kuno kumatare. Pose pamanzwa chakunetsai rambai muchifona iyo reception yenyu iyo ichange yakavhurwa siku nesikati. Rambai muchifona muchitaura zvichemo zvenyu kuna receptionist muchiuya pano kune mapharmacist edu achange aripo mishonga muchipiwa. Nhaika vazukuru, hazvireve kuti kana tichiti tavhara matare kureva kuti chipatara chavharwa, kwete. Chipatara chinenge chakavhurwa. Chinenge chavharwa kushevedza mhepo yatateguru Tasvo kuti iuye ienderere mberi kuramba ichikubatsirai semazuva yose bedzi ndozvamiswa. Asi pakaita dambudziko guru takadzidziswa naivo tateguru Tasvo kuti tichavashevedza nenzira ipi kuti vauye vabatsire dambudziko guru rinenge riripo. Nhaika vazukuru, saka kwamuri ikoko kumativi mana enyika, kwamuri ikoko ndiri kukuzivisai kuti musatambudzwe nevaroyi, musatambudzwe neurwere, mofira mukati kana kuti mokwarira mumwoyo muri kwamuri ikoko. Uyai chipatara chakavhurwa. Mapanzwa vazukuru? Ndatenda zvikuru. Ngatisei chipo chemaoko. Zvakanaka. Ndakuchidzoka pachikumbiro chandakumbirwa kuti ndisimuke ndikutaridzei chipo chakabva kune mumwe muzukuru. Chekutanga ndichaverenga rugwaro rwakabva kune muzukuru iyeyo runova rugwaro rwakauya rwakaputirirwa pamwe chete nechipo. Ndozokutaridzai chipo chacho. Ndatenda. Imboniombereyo. Zvakanaka, ndine rugwaro rwandinarwo. Ndinokumbira vezvivhiti-vhiti muswedere pedyo. Toda rugwaro ruonekwe nepasi rose. Ndinodavira kuti rugwaro urwu ruri kubuda, ruri kuverengwa, ruri kuonekwa zvakanaka. Ndakuchiruverenga rugwaro kune vamwe vasina kukwanisa kurwuona, vanhu vasina maziso, vasingagone kuverenga vaye, vanokwanisa kungonzwa chete. Rugwaro rwakanzi from Munashe Mubhao to Sekuru Tasvo, kutenda zvikuru nebasa guru ramakaita. Muri nemiridzo.
uyu muzukuru uyu kana ndisingakanganise ndiye mumwe muzukuru zvekare akauya nechipo chengoma akapa zvekare mudare ratateguru Tasva zvichiburikidza nemufaro wake mukuru waainawo kubva pakufarisisa nekugonerwa nekurapwa kwaakaitwa nasekuru Tasva. Ndatenda nazvino uru rugwaro rwake rwaakanyora rwakauya rwuri mubhokisi randimire pedyo naro rinova bhokisi rine doro rakatumirwa kumatare. Ndiro doro randakuchisimudza ndikutaridzeko zvino. Mariona dore nderechirungu arikanzi Glenfiddich. Glenfiddich namba chiko regarisakifane namba yacho zvakanaka. Iri Glenfiddich namba 18. Saka doro irori riripo riviri. Rimwe racho iri ratumirwa kuna tateguru Tasva zvisinei isu vazukuru vavo nofunga nhasi tichariravawo zvakanaka. Asi mukomana anonzi Munashe uyu achifona kwandiri akanditi ndiudzei kuti sekuru vanonwa doro rerudzi uye gogo vanonwa doro rerudzi. Ndakamutaurira kuti vanonwa Glenfiddich namba 18. Saka mabhotoro maviri akauya, rimwe richinzi ndera gogo rimwe ndera sekuru, asi tichanwa navo. Nekudaro ndiri panguva yekumira pano ndichitaura nemi kudai zvivazukuru, ndatsikwa nemumwe muzukuru wangu vanapa. Ndasimuka ndisati mutaura zita rake. Pane mumwe muzukuru watateguru Tasva anokosha zvikuru kuna tateguru Tasva. Ngasimuke. Simuka kana iye muzukuru. Hausi ndiye muzukuru watateguru Tasva ere? Zvakanaka. Tinokuchingamidza zvikuru. Uya kuno. Uya ndikukwazise. Iwe uri muzukuru watateguru Tasva sekuziva kwatinokuita. Utumiso. Ukufuna toa ndeleka, unaanza ndeleka. Uwe kae inewe. Uyu muzukuru wangu uyu anonzi anonzi Bobojani. Ndozita rake muzukuru wangu. Muzukuru wasekuru Tasva uyu, muzukuru wematare uyu, anonzi Bobojani. Ndatenda zvikuru. Bobojani waona doro ratengerwa tateguru. Iwe wawaigirawo chii? Ene ndauya zotora doro. Zvakanaka. Chitaura. Ndakauya zotora. Ene ndiri Archbishop ka. Church yangu inonzi ZFFIC. Zvidhakwa Fair International Church. Ndakauya zotora. Ndazotora. Ira muri wani vazukuru. Zvidhakwa Fair International Church. Ene yacho mashuri inonzi ZFFIC. Nekudaro ndichaenderera mberi kutaura mashoko angu andisati ndapedza apere nhasi zuva ringatovira nhasi ndichitaurawo. Nekudaro tine doro redu rechikaranga. Chakumbirawo nzeve dziterere. Tine doro redu rechikaranga ratinaro pano patsika dzedu. Tinoti kana nguva yafamba yasvika sepa yasvika, tinobika doro redu rematanda, doro rechivanhu. Saka tine doro ratinaro pano rinova doro ratabva usiku hwese tichinwa, richisanganiswa richiitwa chivanhu charo kusvikira nazvino nguva ino. Tinaro doro redu ndiramunoona riri mugate rakagadzikwa pano. Asi nekuda kwekuti tine zvimwewo zvipo zvakafanana nezvedoro rechirungu ramaona iri,
ratinotumirwawo nekutendwawo naro nevamwewo vazukuru vanosibatsirwa. Ndofunga ndo rimwe ramuri kuona riri papo iri. Saka tichava nenguva yekuti ticharidza ngoma, tichipemberera, tichifara, tichionekana nemhepo yekwatateguru Tasvu kuti inge iri inonozororawo pazororo rayo mune zvakanaka. Saka kana tichizenge tapedza kupembera tichinwa doro redu, panguva yatichange tichipembera tichinwa doro redu, kana paine vamwewo zvekare vazukuru vanoda kuwedzerawo zvipo zvekutenda tateguru Tasvu, tinozvigamuchira panguva iyoyo yakare imwe chete. Kana tichinge tazopedza kuita bembera redu, tichakumbirawo zvekare kune mhepo yekwatateguru Tasvu tisati taonekana nayo. Tine vazukuru vamwe vauya vane matambudziko avainawo. Tichakukumbirirai nguva machira tisati tayapeta mopinda mudare mombobatsirwa. Nhaika vazukuru. Tisingakanganwe tine vamwe vazukuru vauya neushereketwa hwavabva nawo kumusha kwavo. Ndofunga ndiwo huri papapa. Tichangokumbira zvekare kuna tateguru kuti mubatsirwe panguva imwe chete iyoyo. Tatenda zvikuru. Dorong